Ichizani ichikuwadhana chama une mwana uyu. Mandikuwadza kubvira mumusoro mudungu zvese. Mandikuwadza kubvira musoro wacho waigara wakamutema iwe. Musoro wangu ugara uchitema ere. Musoro wangu ugara uchitema ere zvaita wake iwe. Uwana kuti kadumbu richirwadza ere. Ndaida kuti asabata nhumbi iwe. Ndaida kuti asabata nhumbi inova kundirwadzisa dumbu rangu mori zvimbisa ere nemori kuwadza dumbu rangu ere. Ndaida kuti kana chirakarorwa asabata nhumbu adzoke kurume kwache koko Mwari wewe. Vanopedza zvese. Mandikuwadza kuitira kumusoro pachesi. Pachesi mandikuwadza pachesi rudumbu. Ndichadzoka. Mwana uyu ubva pamwana. Ndichadzoka ndasarenda kana nekuzvipatara kwangachenda ngachirega. Kana nekuchipatara kwangachenda ngachirega. Kana nekumaprofita kwangachenda ngachirega. Ngachirega zvese izvo ngachirega sunungurwa pano uyo mwana uyo. Ndinotenda hangu midzimu yake yacha kuti isunungurwe. Asunungurwe mwana uyo zvarambirana naye zvandandichida pamwana uyo zvarambirana naye. Andabvisa zvese zvandandakaita chero kumazamu. Kubvira munhu wese ndandakamuzadza kuti chero paanorara angachitambudzika kurara kwake, angachitambura chero kurara kwake, achitogosvika chero pakuchema kuti ndakatadza Mwari. Asi ndiri ndakamugara. Zvinonyadzisa nehama dzoziva here kuti ndiri ndaikonzeresa mwana wako kodanaibonyepa kuti ndibainini wacho kodanaibonyepera kuti ndibainini wacho ndichanyarira paikona Mwari, ndichanyarira paikona Jehovha, ndichanyarira paiko. Ndoyarira paiko nai Mwari. Ndoyarira paiko neveduwe zvakaita izvo. Ndoyarira paiko. Makaomba iwe. Makaomba sando dzenyu. Sando dzenyu. Ndakutadzai kubudisa shuwa zvese zvandadakaisa. Hachafi. Ndiri ndichatotanga kufa. Ndiri tototanga. Zara mwana mutsvuka akapera maoda kumudya kuti mwana wako kutemera kuodza notsitsi neutsinyi bateme chese Yes. As dundunya zvaita ndizvo. Gogo. Zvaita. Amusimi mamuchiona pamusoro kusendera. Eka, kondo kuti ko zvaita here. Makani kama zimona. Avasakana makani. Saka wakuziva iwewe zvakatanga sei paunga wakutanga kuziva kuti nini ndinondoona wainzwei? Ndakatanga kuona ndichibatangira zvakatoita zvakatotanga takagara muimba mambuya. Bambo wacho vapeni. Ndaitanga kuona ndichiita semunge mwedzi watinoona kubuda padeni. Saka ndinokuona ndikuona Jesu akagara pamwe. Jesu ari kutinyararidza, Jesu ari kunyararidza. Saka vanhu vavo vonyarara ndakwanisa kuti ndichinyaradza ndichipa mafaini ekuti nyarara akaramba pachitaurwa kwandikwa neizvi ndaiwa hwamumusoro wainzwa kurohwa
ndaizwa kurohwa mumusoro kana ndarohwa mumusoro ngorara pasi ndaizopepuka wainzwa kuti urohwa nemunhu pasi munhu usingamuoni vaivaone ndaiona chinhu usingavaziva soone chinhu chinike mwedzi ndinoona kunge jesu totangira ipapo ndatoati ndiri kuona jesu akagara pamwe uchiudza vabereki ndazoramba zvichiitika kudero ndada kuchiratidzwa zviri zvikiti nezvidhori kana kuya iri dariko ichivhuvhuta chine kupenya kana yasvika pandiri kuti yaingotava bhesemu kuti usanyaradza mhese ari pauri asi wanyaradzi wakanyarara ndaingopa masaini kuti nyararai kana mukaramba muchitaura ndairohwa ndowisirwa pasi ndawisirwa pasi kana ndawisirwa pasi ndotorara pamwe zve1 hour hanzi ndo yandaigona kurara ndobva ndozomuka asi ndichimuka musoro une uchirwadza zvadero zvichingoramba zvichiitika ndaingoti pamwe tichafamba tiadii ndotomboona mabereki mumaraini achifamba nevana vavo ndichiti pamwe mai achafamba ndotombondinetsa kuti sei mai asingatofamba baba munhu womurume komai asingatofamba ndotorohwa zvikaitika ndiri kuchikoro kuya ndotorohwa kuti sei wanga wandinauratidza maticha uri hure nenazoti ndaigooaapfeka mapendi aitoshaikwa mapendi adakumatengerwa nabamukuru vangu aitogara mupareni vakashaika zvavo 2022 aitengera mapendi otumbira kuvashandi vavo atumbira kuvashandi vavo vashandi vaizoita kusvitsira kuchikoro kwandasvikana kuba ndasvikana mapendi aikuba itopapfeka pamwe ne2-3 days mamwe acho neisandatombomapfeka ndozoona adhamba mamwe acho atorine ropa pakati totoshaya tiko ropa rabve risandatombozira chinonzi kuenda kuperiodi chii zvadero ndazosvika pakuzozviswa nevamwe vamwe ndakunzwa chiti ndingaenda kumwedziwe ito andatombotarisa mudenga achiti asi mwedzi uya munhu anoenda kumwedzi mudenga uno pandakazobvunza shamwari yangu chichiti kokuenda kumwedzi chii ndobva toti iwo ndotiudza kuti auzivi chinonzi kuenda kumwedzi zvikanzi kubuda ropa ukudii pandakaziva izvozvo ndo andatorangarira kuti ora ichi mapendi angu aya ndosakaaadero ngati vaikupanasa ndichamapfeki chero ndikasvika dero noti dzimwe manada kupota ndichimasuka muwestulu netambo kujamba kuyakwandikwane kujamba kuyakwaaaa saka kubva zvawakatanga kubva zvawakatanga kuziva kuti inini ndiri kurwara asi urwere hwangu amai vanga vasi kutora action kana baba wakatanga wakuziva wane makore mangani kuti unyatsonzwa kuti nige ndifambire ndege ndakatanga 2017 zvinonati 19 years ndakanzwa mai namwe mukadzi wangu raiti kumusha uku vachitaura vachiti mukadzi uyo aiudza mai nezvekuti pana madzibaba ndakatombonzwa kwanyika uko vanobatsira madzibaba ivavo vanogona chiri kugope kuchisenda kumboendai nemwana wenyu shuwa zvinhu zvanyanya kujerera mwana mai ndobva ati ahora itimirai tichaona babasho kana auya mukadzi uyo akati musamirira babasho imi muri mai endai nemwana tikanzi ahora ichi ndiri kuzoenda naye takatora ndomukadzi wakwanaita 2 months pasina kufambwa pasina kuita sei ndakazoenda nerweseri mukadzi uya mai vasingazivi ndobva ndandosvika ndikazezera mukadzi uya akati ndakanzwa muchitaura namai zvakati ko madzibaba ava vanowanika nechepapi ndobva andipa madirection andobva tozora pasi ndikati ahora iti mari yebhasi ndagara ndinorima muriwo kugadheni nenzimbe pandichatengesa muriwo mari yandinosipa mai yechigai nekutenga mafuta ndichawana madhora ndichiviga pasaiti kuitira ndiende kokonoti baida transport ndaenda yakasvika friday ndakamukira kuenda kugadheni ndaenda kugadheni ndichiti ndizame kufadza mai kuti vasandirambidza kubuda ndobva ndandodiridza kundodini ndatodzoka pamba ndaenda suka ndadini vamwe ana ari kutotamba zvavo ari kudini ati aningozvitsvage zvadero ndobva ndati kuna mai ndanyimbokumbirawo kumboenda kwatete zvikanzi kwatete kundoita sei ndikati kungondoona sezvo vaiziva kuti panoenda kwatete kundogona kudzoka ndine zvimwewo zvandinerapiwawo ikoko plus vaindikururira hembe dzevana wavo ndapiwa
ndapiwa waejekenda kwatete kuya ndakati rega ndigeze kana mai mukagezera kuenda kwatete enda ukadero ndatoshamisa kuti ngachirega ndichinje hembe zvikanzi unochinjira hembe kuenda kwatete anangoti mwari ndinoziva zvandiri kufambira zvokutarisa vanhu kuti vachambiseka murodhi ndezvimwezvo ndobva ndafamba ndobva ndaenda ndakandosvika murwizi rwandaiyambuka ndasvika nekurwizi kuya ndakakwanisa kupurura makumbo angu ndichimakwesha nejecha remurwizi ndobva ndacheka malemoni anongowanikwa pese pese kumusha ndobva ndazoramba makumbo nditi asacheneruka zvadero ndobva ndaenda kwamadzibaba kuya ndanosvika kwamadzibaba ndakangogara ndofunga pamadzibaba pazve10 minutes ndobva ndatosimudzwa ndikati mwana asimuka ndobva ndasimuka ndobva vatanga kuimba madzibaba aya zvikanzi taura kuti wabva kumba uchiti uri kuendepi ndikati ndabva kumba chiti ndikuenda kwatete ndobva vaseka madzibaba aya achiimba zvikanzi zviri pamwana zvakaona ita kuti mudire mwana mbiya nhatu ndikati madzibaba mukandidira mbiya nhatuko kumba ndonosvika ndichiti ndatota nei zvikanzi aushaya zvokutaura unotozviwana enda pana zvaanokuita samadzibaba pavakati zviri pamuri zvakaoma havanayo here pavakataura kuti chii chiri pamuri chakaoma chacho chainzi zvakaoma havana here zvimwe zvavakataura baba vakabva vandinamatira ndobva vangoti nombo iyi kanda kumba imwe kanda kumabvazuva imwe ndoda kusvika uchikanda pamba ndavangosvika pamba saurati padambudziko havana here zvavakanyatsotsanaura vakatsanangura vakazoti vabereki vako ndoda tiwauye pano vauya vega vabereki vaya nokuda kwekudaidzwa nemuteuro uya ndakandosvika ndikanamatirwa namadzibaba ndakaita zviya zvokubatwa musoro ndobva ndawisirwa pasi ivo vachizotaura otaura kuti hanzi buda zita remukadzi womunun'una tingati wawisirwa pasi reka ndiwakabatwa musoro bva wawa pasi wega ndobva ndawa pasi saka hanhu ndobva ndapabuda zita rekuti ndini eme mukadzi womunun'una wababa ndo zita rakabuda ipapo zita remukadzi womunun'una wababa ndobva vatoti saka ndobva vandosvika kundotukana kumba kuya vandotukana kumba zvandotuka vanopamba here ndingati ndotorara panze ndotorara zvina kuti mvura iri kunaya ichitopenya ine mabhanan'ana ine mheni asina asingaro ine mheni dzimwe nguva ndiri mujinga memba ndairara musaidi memba ndomandairara saka vakazosvika pakupumhana ndobva vapumhana uroyu zvokutosvika pakuendesana kudzokera kwamadzibaba kuyawe kwapa munini newekumba zvikangondobuda semu ndobva patogarwa dare futi kwasabhuku zvikanzi ngakuendiwe bhechinafu tanda bhechinafu kuya ndobva zvangondobuda semu izvozvo kuti ndimainini vava vari kukonzeresa asi pandaifamba ndega kureva kuti mimi muri kuti naamai venyu hamuwirirani hatitowirirani ndezvefeki izvezvi zvakatanga sirini mai kutobvira ndiri mudiki ndiri munhu mai chechawe kutobereka kutumbura mukoma ndineti kana riri ndainima mukoma kana zviri zvipfeko ndandisingatengerwi mukombo ndaitengerwa nababa saka iyo pane vamakambotaura here muchigara pasi vachikuudza kuti nyaya ndikakuvengera kana kuti chavakakuvengera kana zvipane chamakamboita here chakazosakisa kuti mimi musazowirirane navo hapana kutaudzana kwataita asi kuti ndo vaingondituka nemashoko ndakutonzi nevaroyi vako munozivana enda kuvaroyi vako kubvire vauti kwamainini ikoko enda kuvaroyi vako kurati mimi makakura muchiwirirana namainini munin'ina wavo here kana kuti vaigara kugeru mainini pakuti kadzi womunun'una wababa ndozozvibata maprofita ndaudzwa kuti ndo vanga vaonekwa kuti ndo munhu ari kuda kusimudza musoro pamusaka pekuti uyara asa vasisipo kuti mainini acho akatombondirwira mamadhezi ndatonzi bhegi rako nei ndiri kumusha ikoko ndikasvika pakuendeswa kunzvimbo kuZCC kuya ndikandogara ikoko ndapa kuda kuti ndichindonamatirwa navashe ndakabva vakabva vatanga kupopotera vekwamainini vachiti mwana uya makamuendesa kuchichi aizondobva tatoona kuti izambuko rari rotoda kutoitika iyo vaona kuti zvaakuda kundonamatirwa noti madhezi andakaendako vashe vacho vanga vasipo vaitonzi kune kwavakatomboenda kuti vakatora temu vasipo vashe mumbunge muno dzinenge 3 months ndichigara vasipo vavangaoda kuzoaembuka vanhu vatoti tazvitadza matanganda amo zvese aita sei asi zvatadza takuda tamboonekwa navanhu havainzi vashe ndivane wamukuru wechechi
saka ndobva vatoona kuti pamwe vakatanga kupopota achituka kwamainini akasvika pakuzotuma vandaigara navo kumbungotangwa naye mudzose kuno isu zvinozototiurayira vana vedu kuno tozotourayirwa vana vedu nokuda kwezvinhu izvi ungadzoke saka ndakangozosvika pakudzokera saka vari kuteerera nevari kuona vhidhiyo vanogona kutadza kunyatsonzwisisa nekuziva kuti muri kuti vanogona kutiuraya nekuda kwezvinhu zvingava zvii zvinhu zvacho zvinhu zvacho zvinoya zvakaita kunge zvikiti kana kuti kureva kuti naida tidzokerewo mashure pembichana padambudziko renyu ramunaro tisati tasvika kuti zvinhu kuti dambudziko renyu vangada kuziva kuti dambudziko racho zvii zvinochitika pamuri chamunonzwa pamuzi ndinotanga kutoona kuti zvinhu izvo zviri seapo apo pane zvakaita kunge zvikiti kana zvidhori zvinoya ndongozviona kudai kana ndachitaura nemisi matauriro atiri kuita ndichatokwanisa kuramba ndichitaura ndotobatwa nyama dzangu zvinenge zvichifamba here zvidhori izvi kana kuti zvinenge zvichitofamba zvichitouya kwandiri ndotoramba ndiri zvandiri kana ndakagara magariro andakaita handichakwanisi kumufa kumberi kana kutaura kwandiri kuita ndotonyarara ende izvo zvikasvika chero vanhu vese vari kutaura vazvidi kunzwa vanhu iva vachitaura zvoti nyararidzana vese vari pauri asi vanyararidzi wakanyarara ina handichanisi kushama muromo kuti nyararai saka ndopa zvinowana pawa rokundirova kuti hausokwanisa kunyararidzana vese vari pauri ndobva ndawira pasi asi kuwira pasi kwanoita handikuzivi saka tame yandinozobatwa navamwe ndawira pasi ini ndinogona kuradzikwa nevanhu vaya vandiradzika ndogona kurara hanzi kana zve5 to 10 minutes ndakarara zvongosiyana maminutes acho ndozopepuka asi ndogona kuzopepuka ndakune imwe nzvimbo pasiri pazvaitikira zuva raratombetika ndiri maoke mutaundi kuna Julius Nyerere asi ndakazopepuka ndakujoina city kuya manga maenda sei ndakaenda ndichida kundotenga chikafu grocery nemari yangu pandiri kubvunza kuti zvakatikira maokei makazopepukira makumwe nditozivi kuti zvakandakangozviona kuti izvo asi mune mafamba mega ndobva ndinotofamba ndega nokuti handina ndinogara ndega hapana zvakatanga mune makore mangani zvakatanga ndine 9 kusvika izvezvi ende pana ne9 zvazvichiri kuita zviri nani patike nezviri kuramba zvichiwedze kuti chero ndakarara chaiko ndinogona kuzwa kumbezwa tokandirwa uko kana ndakarara nesaidi ndomanikidzwa kurara nebvumbu zvokuti ndoroera nhengo yangu kanokana kuita katatu kana kasati kakwana katatu handikwanisi nongochirora nhengo yako pasi ita seichiroerwa pasi pamubhedha ipapo kana kutozopepuka ndaa pasi pamubhedha kureva kuti zvinhu zvinechirara nemi kana kuti munenge muchinzwei ndotongoziva kuti pane zviri kutoitika kumwe kwese vunga vamwe vanenge vachiteerera vanenge vada kunyatsoziva kuti zvii vanenge vada kunyatsoziva kuti zvii semati ndinenge ndakuziva zvinenge zvaakuitika vamwe vateerera vanenge vada kuziva kuti zvii zvinenge zvichinyatsoda kuitika zvii zvinenge zvichiitika kuti muwane kuita se kubatsirika pane zviri kutoitika panhengo asi kune umwe dzedzimwe nhengo dzese hakuna munhengo chete nondotomuka nhengo yacho ichitorwadza chero ndienda kubasa tinopfeka nainifomu asi ndinotogona kutomonera zambia ine ichitorwadza zvokuti ndofamba semunhu aya nemaronda pamatende asi pari panhengo pari kutorwadza pachipa ndotomonera zambia yacho vanhu asaona kuti stepu yandiri kufamba panai asi kuti ndongozotenga nekuda kwebasa racho randakapuhwari kuti hatinaro kurwadza zvokukuvara here kana kuti kurwadza zvokuti pane nyama inoita kurwadza nyama ine ichitorwadza nyama kutongoiguma kudai nyama yacho ine ichitorwadza saka izvezvi tichitaura kuti uzosvika pakuuya pano musi watanga kufunga zvokuuya pano pane rimwe zuva rawakambodonha ndakatombodonha nokuti kubva musi wa25 Juni pandadirektwa nadhokota vanandiitaura ivavo dhokota vakakudirektai kuti kudi vakanditi zvinhu zvako izvi ndoda kuti umbondozama ikoko kana wazama ikoko paunozodzoka kurivhiw wondiudati zvakawandosvika wandione kuri kuti dhokota ndovaikubatsira vachiti zvinhu zvenyu izvi hazvidi zvichipatara asi dai mambosvika kwasekuritasvi ikoko munhu ndoona kuti zvinofamba sei kana usina mari ndinoziva kuti vanogona kundokubudisa patv yavo unondovataurira nyaya yako vanokwanisa kunzwisisa kubatsirawo neminamato nyaya yako yandisiririsa zveshuwa nokuti dhokota ndakangotanga kusangana nawo kugomo kuSalimu Gabeo ndikasangana futi zvenava ipamba kwetime refu tichingosangana ndichingoramba ndichina kuchipatara. Saka iwewo pawakabva pamusha amai vako nababa vako vakati uri kuenda kuti vakatoti wakurisa uchasisaizi baba zvavakaita ndakaya muno Harare ndichiti zvuku yakubasa ari kushanda mumba ndobva zvaitika ndinoa ari manheru
saka ini zvakatika manheru dzimwe nguva ndogona kusaziva kuti pane zvatomboitika asi kuti musoro unogona kupochera nekurwadza kwaunochiita marwadzirawo akasiyana naye aikutemwa nemusoro wekungoti pamwe ndatsva nezuva kana ndadii zvakatosiyana saka ndamuka kuseni ndobva vatondiudza kuti iwewe chitoita ugezi zvakaitika pano manheru izvi zvinotityisa tafonera mai vako asi mai vatienda kuna baba asi hazvatishamisa kuti mai ndimai vako here wane zvavatidaira vati hanzi mwana enge asadzoka kuno kumusha fonerai baba vacho vauya amutore ndo varimo muharare imomo ndobva tombobvunza ndimai vako here ndikati ndimai ndobva ndapiwa madirection eke nauna baba ndaenda kuna baba kuya saka pane munin'ina anonditevera aipota achiuya achiona baba achipota achiuya achiona baba maoff days ake akasvika pakutaura kuti hanzi handifambidzani nembwa achitaurira mashamwari ake kuti handifambidzani ndonganzadzi nyaya baba ndobva vatoti wakutarisa mwana wangu kuya pano kuzondiona saka mangwana kuchiidza ndoda kuti zviri kwauri kuti wondowanikwa kana kuti wondoshanda basa ndikati kundoshanda inga ndazama wani zvichiramba kundowanikwa kwacho ndowanikwa sei baba vakati ibva pano pamba neshamwari yavo yakati urimbwa nekuti mwana musikana anonditevera akati handichakwanisi kuya uzokuonai baba nokuti uyu ari pano muning'ina wako ndiye akaramba kuti ndiye akati ibva pana baba nokuti hasi kukwanisa kuya kunoona baba iwewe uripo aiudza amenoti aiudza baba here kuti handichakwanisi kuya nokuti uyu aripo saka baba ndobva atoti uri kutadzisa mwana wangu uya uzondiona pano nokuti wakagara pano saka zviri kwauri kuti wondowanikwa kana kuti wondozvishandira ndobva ndabuda ndobva ndakangotanga zvokundogara ndega ndisina kana gumbezi ndisina kana chinyi ndisina kana pokutangira asi ndotozotendawo akazondiyamura hapo ndakabatsirwa nepolisi yepasaiti nezbc ndiakandibatsira nanhasi vanhu vanombozama kumira neni zvavo panyau dzekuti urarame dzekuti ndirarame munhu wani zvake airimo zvekarapia but handinotovatenda maiwa saka mimba pfungwa yenyu papfungwa dzenyu nemafungiro enyu andi zvamunofungawo mimba pfungwa dzenyu mungati chii chakakonzeresa kuti imimi namai nevamwe vese nevabereki kuti muzosvika pakutadza kuwirirana nekutadza kuonana ndongoona sokuti pamwe zvavaida zvacho semaudzirwa ndetowo maprofita kuti zvavaida zvakaramba vanenge vachiti chii maprofita aya pamunofamba vanenge vachiti anotaura zvakasiyana siyana vamwe vakati hanzi uri munhu uya waida kunzi unge uchibudirwa nemudzimu mudzinza menyu vaiona kuti tinozokwanisa kufumurwa nemwana vamwe vakataura kuti vaizoona kuti vaida kuzama kupfuma kana vapfuma iwo wobva warwara njere wofamba uchirwara uchipenga njere saka vaizoda mwana saka izvezvi kuti muuye pano zvamakadirectwa nadokta kuparire nyato baba vako namai vako vari kuzvigamuchira sei kuti uuye pano ivo vatombozviti madirection andakatombopiwa nadokta kana vandakazoudza baba mushure menge tati vamugodhikizoya kunomuchivati ndakadirectwa nadokta ndakangotanga kurota dziri hope ndichioneswayo baba namai vachinamatirwa ndingati ndakarota kuri kumusha tichienda kugomo neshamwari yangu kuni tiri mujinga megomo ndobva tarwirana neshamwari yangu kuti handetotsvaga uni bvanje ndobva taenda kwandaitaura tasvika pana vanhu vainamata ndobva vatidaidza kuti vasikana uyai pano nechemwoyo ndobva ndatoti handine kudaidzirwa zviya adero ndobva ndanzi ndoda kuti uone vavengi vako vachisvika pano ndoda kuti uvaone vega vachisvika pano ndobva ndaona mai nababa vachisvika ndakabva ndatanga kuwanda mukati mevamwe ndichiti ndoda kuti vasazviona kuti ndiri pano vasvika baba vakangosvika nokuwisirwa pasi baba achiwisirwa pasi ndobva vanzi taurai zvamakaita pamwe ndobva atanga kudedekura zvese kuti ndakazodai ndikadai mai ndobva vabvunzwawo ndobva vati mwana iye amboya pano achitsvage inga zvati ari kuenda kuuniwani vanhu ndobva vanzira mbai muchinamata vanhu ndobva tanga kuimba achiti ndinoramba ndichinamata ndakabva ndapepuka hope dzodzo ndakabva ndanzwa muraini mandinogara imomo vanhu vachitoimba rumbo rwokuti ndicharamba ndichinamata saka zvakabva zvandibata pamwoyo makarota muchirota vanhu vachiimba muchipepuka mamamukawo zvechokwadi pamachokwadi vachiimba ende zvazvane time ndichirota ivo vabereki vacho vachiita zvavari kuita ende kazhinji zvandinorota zvacho ndoona zvichiitika ndoona zviri zvechokwadi ndogona kurota zviri pamunogara mega inini makabva kubasa kana makarara muri mega zvakakubatai kunoita sei ndinova handitozivo ndongototunganirirwa namwariwo ndimwe ndotongoona kuti ndimwari vanomutungamirira nokuti pane vanogona kutoudzwa tozvazobvisa hembe asi pana zvotokubata tosabvisa hembe idzodzo
kwawana muruzi sezvaunga wakuita panapa wakurira ino kana kutori kumba kazhinji kana kuri kubika handitobiki mazuva ese ndotobika zvapo napo nokutotya kuenda pamoto pacho nokuti pane rimwe dhera ndakatobika raisi ndikazopepuka ndadya raisi iri asi raishinyira zvakandibata richishinyira kuti ndizo ndakazobika supu ndakazodya sei ndakazopepuka kuri kuma-11 zvinhu zvaitika kuma-6 ndikapepuka kwa kuma-11 ndakatorara pamubhedha asi dhora rakashama zvoti dairi mbavha yakasvika irosvika raisi matodya raisi nditoradza ndatopakura mupiri asi ini mudumbu maitonza kuti ndine nzara ndaitonza ndine nzara kana kuri kugeza ndinotogaraumba ndinotongovhara dho ndototya kuenda kubhati kuti ndinogona kubuda ndakashama saka ndotokiya dho ndozvivharira mba saka zvokuti kuwirirana namai vako nababa mai kuri kuve nyaya yapatorina here hapana chero ndikasangana navo izvezvi vane vachingofunda nhau dzemari udzavane vachingofunda nao ndakambosvika pakwatengera masutu ndomokenda kushanda ndikati mama vachachaizvino handobosama kuenda kumusha pandakatomboenda kumusha 2022 ndikaenda ndakagadzira 90 kg regrosari ndikaenda nehembe nezhinji zvandakavaitirawo zvakasiyana siyana ndaenda ndakangotambirwa musi wokutanga ndo wandakatambirwa nemuvharo mangwana acho ndotoona miromo mumunhu ndakutotumwa kuti chidzokera kuharare ndotoona maekina ndakutopiwa ndakatozopedzera ndandorarira kwatete ndanangoti ndoda kundorarira kudhuze nekubhasi